nogonda urume aiwa ini ndinandiro kuti ndandudzira kuti nogonda urume ndinorida sanda kududzira murume kuti handichada ndakaona mbi yangu asingapinde mumba haisi chitema uri umbomudhonza kuti uyatiti kana chikuvhizura unaye pachiuso kana ndakagara so achikuvhizura ini ndindeiita basa rekunyengerera murume ndakazosvika pamuromo kuti inini nhaye amai nababa ko ini ndoita basa ndinongoramba chinyengerera murume ko chandinofira chiimazuva akawanda ndichiedza kumudhodza but zvakazvisi ndakazosvika kukanda pasi kuti keni chandinoramba chinyengerera murume chi iye murume akatiaaachadababa vanonyepera kuti anzi ndinovarova inini dai mibhebhe yakuchandaka kusiremirika ndinoona kuti shuwa ini apa mutsuwa ndakaenda kumwana wamuzukuru wangu angacha vamwe wandibaya ndisizoti ndakabaiwa nei ndine ndakavabata kuti nditese ndione kuti pamwe ndingavhikire pamwe angandisiye ndinotorohwa nini munhu anondigara chingoniyepera hazvina zvekuipa ini ndakangozviita oraichinini nezvaukandiita hakuna kwandinobva musuna zvinhu zvangu zvakakandwa panzi pandikazotambira rufu kumba kwenu akandibviridza zvinhu panzi so kupinda mumba aane mazuva ndikati aiwa inini hazvisina basa yekuti anzi murume handisi handina basa nemurume ndinongogara.